Like I said before, isusu nhasi tati tikuenda kubhindura kwatakadamwa kuti tiende. Vanhu vazhinji vachivoti you see kuti ndichange ndichiita sei kana zvizvi zvatafambira kubhindura. Saka the main reason yatauya kuno kune anonzi maBOER gods. I don't know if I'm pronouncing this word properly. It's correct. Okay, BOER gods ndio kwatiri kunonzi hanzi famu rava Muripo. Vakati uya muone zvatiri kuita kuno. Unotombofamba ndakuratidza kuti apota tati pane chikova chiripo. Chatombonyatsa kuti next time chauya sei kana chikova ichocho chiripo. Asi mudhumeni wangu andikufamba nawo zuva raisera nhasi. Chimbotsanangurirai vepaMuripo panapa mamuchiti ndimi futi munoshandidzana navo. Zvii zvimwe zvavanenge vachiita pafamu ravo rineri? Sesa ndambotsanangura pakutanga paipai. Ndataura kuti kunzvimbo inei kunoitwa zvekurima zvirimwa macrops nekuchengeta kwezvifuyo yatoti livestock production. Saka pano paMuripo vanoita inonzi livestock production. Ndosaka uri kuona mahuswa ari apa aya. Titone mamwe ekudyara ari kumusoro kwese kuti takatodyara luseni, tikadyara stargrass inodyiwa futi nembudzi idzodzidzi. Saka kunoku ndokwatati muuye muzoona project iri kuitwa kwaMuripo kunoku yemaBOER gods. Saka ndoda kunzwa kuti apa pese zvakaita sezvidhongi nemukati momu rese ndo bundo irori dzinotodya. Maona tichisvika mbudzi dzadziri kumusoro uko dzichitinhwa dzichiuya kunoku. Vanenge vachitotinhira ipapa ndo mapastures acho. Katarisa nechepamusoro pakaita kakudzikira pakatoitwa zvekutodyarwa inonzi luseni. Inodyiwa nembudzi. Ine zvido. Saka regedu tichese tingotaura 2 minutes nani nasekuru vedu uye nabhudhi vachoni vepaMuripo. Right, ndo ana mazvikokota tambire sesekuru agarai iche ndeipi handidonere baba aiwa chitogara zvako indajaira kugara nekumira guys ichechechechewe sekuru makagadzira sei chinhu ichi yakasimba chero zvekutodero mabhambu mabhambu saka munotovata zveapa ainga mune chirungu. Saka isusu tauya kuzoona project yenyu makadanira kuti tiye kuzoona kuti munoita zvembudzi dzinonzi maBOER. Ina hasati ndambodziona ndasingatozivi kuti kune mbudzi dzinonzi BOER gods. Saka ndo dzatanyanya kufambira zvedu kunoku. Saka mene kuti dziri kupi mbudzi dzachoni? Mbudzi dzedu dzinogarawo. Alright, hande munotiratidza zvedu. Sekuru gati munoona mbudzi dzenyu. Alright, saka pese panapa ndo musha kwangoriwo kwauyu. Ndo musha wedu inenge village asi ngori one family baba nevana vakangovakiriwo panapa. Pana pakatonaka zingaitewa kune mateletse chirungu ka. Ndikutozviona English chete. Basi sekuru vanenge vanotira chirungu. Ando suspect. Sekuru suspect. Mafurutsi esa. Mune BOER water. Anatona ndisvika ndakumbira mvura yekunwa akata BOER water neutano. Saka paipa tatara vanotoita zvisine huku matoki zvese vanazvo. Ndoda kutozoti mutiratidze tabva kumaBOER waya. Mutiratidze zvamama muchitaura kuti munomboita futi vanonyanyosara ndikutoona apa nesatellite dish itoilet yemukati ke apa ndikuona visat internet experience ndo pane intaneti nemasensa futi panapo kana mbavha ikauya masensa ndanaona ndapi kamera keCCTV Jesus imanimi mune nharo right. Saka kunotombonisa mbavha zvekudero hadzitunge here? Hai mazikuru akadai chese vanhu mune idzi kaidzi ndedze dzechirungu dzekuchengeta pachirungu saka hadzitunge dzakatojaira kuningira nevanhu. Ndichivhura sei? Kudonzera kunze ikoko. Aiwa garisa usingaende kumusha. Aiwa chacha haka. Idzo dzekuti kutitoresa dzakadiri imi type yembudzi dzidzi dzemuZimbabwe idzi. Idzi maBOER goats anobva originally from South Africa. Alright, Saka alright. Vanhu vari kungwadiro kuti imbudzi dzinokura kudarika mbudzi dzedu
dzatagara tinadzo muno plus dzine faster growth rate. Saka ndosika vanhu vazhinji vari kudzida. Vamwe vanotorawo magotora vachina krosa nedzedu dzatagara tinadzo dzemashona dzinoburitsawo vana vakanaka. Ira yendi kutsvagire yechirungu chaiyo inonyatsobatika vana vada kutitsvagira mbudzi apo manje dzese dzobva dzatasakuna uzozi kuti tida kuya kwauri here. Oyo asi iyo ndio musaladi. Ndio musaladi. Kusi iri musaladi saka dzine mategi ndikuona dzine mategi katuye kwairi. Iwe famba uindoko. Ndio yakanyatsokura nevanhu chaiyo inonyatsoziva kuti aiwa vanhu. Saka iyi inoita sei? Inobatiwa. Mimi ndio nikuseri kwacho ndi softewo. Ndoi softewo. Inofarira vanhu zvayo. Bua. God. Wow. Ora ichinyasonditsanangura zvakafamba sei kuti munge muchitanga project iyi? Project yembudzi. Because takatanga hedu tichiita mbudzi dzemashona idzi. Mbudzi takangodzidira kuti chinhu chinoitwa with minimum capital. Haudi mari yakawanda kuti utange project yembudzi because mbudzi dzinofura dzega, dzinonofura sora uko. Saka iwe chako kungoshingiriro kuti hadzisi kurwara here, kudzibayo uri kudhibhisa asi tichidzikompea nezvimwe zvinhu zvinenge ana nguruve. Mbudzi ndo chinhu chakachipa kurima. Saka isi takangoona kuti nekudhura kwakuita mainputs kurima kwacho kuda kuti netsei rega titi pasaidi kwekwe kusinga kwatei tatotadza kurima kunenge kuchitofurawo zvipfuwo kuitira kuti tisazongoteerera purazi rakakura risina chinhu. Kwacho kusango ikoko kunenge kuchifurawo zvipfuwo, kumunda kuchirimwa. Saka sei makachuza kunge muchiita zvakadai because ndikuona kuti kune fence uko kune chakaita kunge chidepartment futi chakavharika then apa panoita kunge pane chishedhi apa ndikuona futi zvimwe apa chimbotitsanangurirai kuti kufamba sei. Inei ndo imba yembudzi dzedu. Munomu ndo madzinongotiwo usiku dzinorara. Saka mbudzi dzinofarira kutamba. Mbudzi dzinofarira kutamba ndosaka takadziisira ground rakakura iri kuti dzinoita sei? Dzinenge dzichitamba. Ukoko kune hande tinoona kwacho kumashedhi. Kunongoitirwa kuti kana kwakunaya dzinopinda zvadzo dzoita sei? Dzowanda munomu dzisanayiwe nemvura because hadzizoda kugara pane matope. Ipapa kunoku ndokwadzinorara. Iyo isauti yadzowo dzinofarira zvinovavira. Pisoti ndeipi? Kana dziri munomu zvadzo. Saka mbudzi dzedu munomu ndo madzinorara munomu. Tinoita kangoisawo marata kuti dzisanayiwe. Kana dziri munomu dzinenge dzichinanzva zvadzo sauti yadzo ngoti dzivaraidzike. Sauti inongoshandawo zvainoshanda kuvanhu ndo zvainoshandawo kumbudzi. Munyu chaiwo wadiwe makode. Munyu churu chemunyu chaiwo mukadzi wanoti. Mbudzi dzinofarira sauti zisingaiti saka dzinotokana dzakatogarawo munomu dzinenge dzichinanzva zvadzo dzichingovarairwawo ukoko kune chinenge ichi ndechekudyira chikafu ichi ndochifeeding trough chedu. Saka tinongotiwo kana yanguva yekuti kwakaoma chikafu chachishoma sora ranyanya kuoma tinotora chikafu chedu toisa muno zvekuti idzo dzinouya dzosvikomira apa dzichidya umo zvakanyatsodaiwo zvokuti dzimwe dzinotungwa dziye dzinogona kudyira kuseri uko zvakanaka. Saka chikafu chakada sechipi chamunoisa? Mai manje tichatotora chikafu ichocho toisa munyatsodziona dzichidya. Munotenga kushopu? Pane chikafu chinotogadzirwa nana National Foods chiri specially meant for mbudzi. Ngachiuye zvachimbochiona chakaita sei? 20. Saka da kuona futi pane chimwe chandaona apa itepi here kuti chii? Kunoku ndokwadzinonwira mvura. Ko musaladha ita sei futi mwoyo?
Vakaneta vakaremerwa. One pambiri. Kunoku ndokwa dzinonwira mvura tinge tisingade chete kuti dzizononwa mvura ine tsvina yemusango nokuti dzinoichene. Saka dzinotoisirwa bhohota yadzo. Ichibva muboho. Ikabva muboho muyoya dzonwa zvadzo mvura kunoku. Inga masaradhi. Ndoda kuona umo makavharwa imwe danga ura tinoita tudiki utu hatukwanise kudya pamwe chete nehombe. Saka tinoti kana taakutofidha tudiki tunopindawo munomu toita se tune matrafa atinodyira muno. Urikuona umu tukamira panapo tinongosvikodyira umu. Apo. Kupinda munomu kana tine musenyi wekumuna kuti toda kuti tuchimira kuyamwa. Tunovharirwa munomu tomira kuyamwa. Setuvanawo tikagara-garawo pamwedzi tombotwisa pasikero tichiona kuti zviri kuita here, hapana tiri kusara here. Saka inomezha nepapi neapapa. Takaisa totori nechisaga cheduwo chakangofanana nechibhegi chevana. Pane hwani karipo here mumbo kasikera tione. Tione kachisikerewa ka. Ndinokota zvokuhwa katida kuhwa vachisikera. Saka umu ndiwo muri mechiko muno. Umo tinongoisa mvura kana pane dzakavharirwa mudzimbo mvura yekunwa kana tusingasvikiri vaubhoisa kana kuti apapa. Amabhurasha ekukurina muchirugwai. Kupisa zvimaningi kana kuzviklina izvo zvimavo. Iyo vanokirina futi idzo. Andiyo pane dzimwe dzine tsina vanoti dzanyanya dzinongonzwa nemabhurasha iwaya. Ndo chiri kudzi chimbudza rachinoyerwa recho. Indombudzi. Indombudzi chaiyo. Nditovhunduka zve. Iyi yatombudzi. Kumbana tinomisa muchibhegi chake. Aiwa nenharo kanenge achitoti pamwe makudaundisa kunyama makudaundisa mupoto. Ipi yamakudaundite? Uzaiti. Naweduji. Hauya pasikero manje. Tarisa apa kumana ari kuenda kuma 32 kgs almost. Saka kana dairo zvinoreva kuti chi? Zvinoreva kuti mukomana ari kukura zvakanaka. Because mukomana wedu ari kuma 4 months, around 4 months. Saka zvinoreva kuti chi? Bvudzi idzi dzine a faster growth rate, dzinoti kurumbidzei kukura as compared to dzedu dzemashona. Ndotombokubatawo uri musaga utu tunoitirwa utu ndetwe identification. Padzinoberekwa paya tinenge chida kuziva kuti 27 zvoreva unique tag number yayo yekuti kana tiri mubhuku tinoda kuziva kuti uyu ndiye ane number 27, amai vake ndevapi, akazvarwa gore ripi. Saka apa pakangonzi 27 zvorevei izvozvo? Ingori sequence number iyi dzinongotangira pa20, 001, 002, 003. Sekuti iyi handiti inenge kanti yakabarwa 2020 tobva taisa 20 panapa. Iri mbudzana yechingani yechi27. Alright. Saka isusu manje tinge tine imwe record yedu ko yataitoziva kuti number 27 ndopatei takanyora mukombiyuta kuti uyu munotoisa futi mukombiyuta. Totoisa mukombiyuta. Aichibvisa izvenyu taiona. Baba yake ndevapi, akazvarwa naamai vapi. Muzviziva sei kuti baba wake ndevapi baba? Ichochi. Ibada saka vane mablue futi ndio zvavanongotaurwa izvo masequence amukutaura. Ayo mangoriwo matag ekuratidza anenge atori nemanhamba awo anoratidza kuti. But pane pandiri kuconfuswa. Mati munoziva kuti chikotora ichocho baba vacho ndevapi sei?
padzinoteerwa paipe tinotoisa gotora 1. Magotora normally anowanzogara ari kwawo ega. Ipapa paatoiswawo muno mazikotora akakura tikuziva kuti dzaane zamu dzese. Asi padzinoteerwa paipe tinotoisa gotora 1 tichitoziva kuti ndo rinoteera. Saka tinge tichitoziva kuti uyu ndibaba vacho ndiava ingadzotodekera dzakutera chikafu dziri dzese dziri kuuya kuzotera chikafu dzinotozviziva. Tsaire ende dzozviziva wena. Hatizotunga here kwadzinyima kufemedza munhu chikafu dzinochiziva. Saka tinenge tichingomutsvaira because mukaenda ndowe nechichi hadzizoda kudya. dzikaenda ndove dzizonzwike koya mazikotora maviri anofamba achiteerana nekuda kuita angokura pamwe chete. saka ngona zikabaira anotoziva dzinotoziva mbudzi manje kadzosimela mbudzi dziri very intelligent. Kuti nguva ukatononoka kuuya dzinotochema kuti wakanonoka nechikafu. Time yadzo dzinotoiziva kuti ezvinezvi yanguva yedu yekudya. akubvisa chii tuvana rwari kubvisa kuti dziende uko satotoziva kuti akuenda uko tuvana totova kutoziva kuti akutoenda uko memwana jambirawo. Saka toida kuti tidyire kwatotoga tinenge tichitungwa. oraiti kwasara tu ipapo iwewe ndotizo earring mapegike isirawo tuvana vazotitora tichidya. Kaipapa manje dzino anongoisa kana chikafu chacho chakutosa ihono. Manje zvekujambira sai kupata here inenge ichitya manje kuti tichaenda pamwe ndinotungwa. ona kuno kwese dziri mastanza wena. Saka dzinonyatsoziva kuti inotyawo futi iyo manje inotya bhozi yakambotikoka gumu ichimanyira chikafu yakatohila. Saka inenge ichiteta kuti ndikangotungwa chindikuna kuita yakaiswa plasta chero plasta chaiyo chipatara. Saka gumbo racho ichiri kuritetera manje. Saka ndimaka mukarisa plasta tinoshanda nevanonzi kuveterinary service vanoitawo izvozvo but inenge ingori ministry of agriculture. Saka iyi yacho handikuona kuti inenge tikangoona movement yemembudzi inobva yatoteta ko madi kuisirawo payega iro richiri kurwadza nditi asi inoziva ipapa ikawana kagepi inotoziva kuti ndo ndandida kuona idzo dzekumusoro wacho dzichidyawo kuti dzakaita sei.
Imbwa inenge ichingotera kunge dzevarungudziya. Tuvanawo twakutanga kudyawo. Haturwe kuno. Hey. Asi zvine zvivekera nodzi chikozvi nesine. Saka manje muchiklina nechibhurasho icho zvinochena. Zvinochena. 1 by 1 muchidero. Aiwa iyi tsine hatibvisi. Tsine dzinotobva dzega. Padzinonofamba futi mumahuswa paye tsine dziye dzinoita se? Dzinonohakira. Asi zvinongosiyana, pane dzimwe dzine mapusha akawanda. Ndodzinonyanya kubatira tsine, dzimwe idzi dzine mapushe mashomawo hadzibatire tsine sterisi. Alright. Saka ndiwo maoriginal ese. Ndiwo mabhuwa kunoku ese. Yatoguta yatozvipedza. Right, apana patapedza napo ndada kunoona kumwe kwachoko. Saka CCTV inoitoratidza zvese. Inenge izvozvi mukatenda tichatosara takutoona. Alright. Apana anga achibata pasiripo here apa. Alright. Chirungu. Chechi. Uyo ndivhuro. Kunoku manje ndokunogara mbudzi dzedu dzemashona nedzemacross emabhuwa. Kunotogara mbudzi dzakati wandei. Kosei makadziseparata idzodzo nedzimwe dzatabva kunoona kwekwe. Kuseparata manje nenyaya yekuti isusu musikana ari zvaita mbudzi dzedu takadziseparata manje nenyaya yekuti isusu tiri registered breeder yemabhuwa goats. Saka hatizoda manje kuti pakubreedha paipai pawanike mukana wekuti gotora pamwe rabva kunoku zozonosangana nemabhuwa uko paakubuda macross. Totomaintaina strictly kuti idzi dzinogara kunoku dzinonofurira kwadzo, idzowo dzinogara kuseri uko dzinotonofudзirwawo kwadzo dzega. Alright. Nenyaya yekutiwo idzo dzakauya kubva kusouth, saka dzimwe zvirwere zviri kunoku nemaconditions ekunoku mamwe acho dzisati dzajaira. Asi idzi manje dzajaira zvese, saka tichida kungoona ipapa kuti idzi hadzizowana zvimwe zvirwere zvadzisina kujaira. Alright. In short, ari kuti mashona local breeds ajaira kugara climatic conditions ekunoku. Then ayo mabhuwa goats ayo breeds akatorwa from another country achiiswa muno muZimbabwe. Saka anotoita zvekuti dzijairire zviri kunoku. Alright. Saka dzinotoseparate dzinogara dzega. Plus pakunofura idzi dzakutozviziva kuti ichi chimuti chinouraya hachidyiwe, ichi chinoitwa sei hatina, kana tinongodzisiya dzimwe nguva kana dzichitofura mupaddock dzinongovhurirwa dzinofura dzega. Asi uko manje tichiri kutoita kacontrol wekuti kwatinoziva kuti kune sora risiri raitwo hatiende nadzo, dzinonofudzirwawo kunenge kuri right. But ndikuona kuti idzi pane dzimwe zizamukuti dzacho dzekunoku but dzakafanana nekala ukoko. Inyaya yemagotora manje, nekuti uko tinongotora magotora ndiwo anouya otera kuno. Alright, kuti saka vana vadziri kuburitsa. Atova mbudzi inonzi hard mashona kana tiri munomu. Hard mashona chaiyo ndokutoya. Ichi chikocho black chiri apa ichi. Akakava mashona chaiyo. Hazisa kutonobuda here uko? Hard mashona inotooneka because nzeve dzayo idiki dzinosumuka mudenga. Asi zhinji dzamuri kuona munomu munzeve dzacho dzakuita se? Dzakuita dzirara plus color. Dzakuita white wo inoda unoita musoro webrown. Alright. Difference yacho iri pakuti mabhuwa goats ane musoro webrown woita imwe color white. Then nzeve dzemabhuwa goats
dzinogara dzakarara kudai so asi dzemashona dzine dzakadai so saka kana dzakrosswa manje dzine dzakuita matrends okutange kudai so dzakurarira. Alright. Haiwo tikutora mukono wemadhopa. Madhopa ndio chifuti. Breed futi ya South Africa. Tikuona kadzine ma-earrings futi. Ko idzo asi musati maenda kumakwai. Ndikuona futi dzimwe mbudzi idzo dzamasi kuchicross dzacho dzine ma-earring one amaisai. Alright, matag futi anongoshandiswa for identification kuti titoziva kuti because kana dzakawanda kudai mbudzi unenge uchidawo kuti imbudzi yakambobereka here ine mwana panapa here. Saka unotokwanisa kuzviita kana uchiisa tag wonyora nhamba yacho painobereka wotobva tatonyora mubhuku redu kuti yaita se yabereka. That way tinoziva kuti hadzisiri productive, dzinoendawo dzichidyiwa tichibvisa tichingonyatsotsara nembudzi dziri dzinobereka dzatonyadziva kuti idzi dzinoenderera mberi. Alright. Iyo ikuita kunge viscous iyo. Ihadzi ere? Ihadzi. Ko haioneki ngaimbobuda kati ioni. Mukusanganiswa imomo mukuprosa. Aha, ine kuita sikochi chamai. Unobuda zvakasiyana. Iwe enda uku. Uku. Enda uku. Iyo. Kuita masikochi manje nditavira pasenda. Dziende pakati pane Asi tiri kudzifudza nhasi tiripo iyi yakuhlawo. Mune mbudzi vedu we. Kuchitaura nyaya dzemakwai ndichinzwisisa makwai manje. Makwaiwo takangotanga kutora makwai emashona. Tichasanganisa nemukono yemadhopa. Mukono wacho wemadhopa uyu urapo. Ine pingi. Ipi yacho usina muswe ero? Izvo igwerisa kana muswe ke? Mutori mukono mudiki chazvo kuti paunotokura iwoyo uyu unotoita. Saka iyi cross here uyu rapa uyu. Iyi dhopa iyi haisi cross. Muri kuiona kusiyana kwayakaita kuti pamusana payo pakaita kunge pari flat. Tange pakaainiwa. Yakaita kunge round miri wayo. Yakasiyana nedzimwe idzi. Iyo itori dhopa takangotora mukono nehadzi yacho kuti tinozoramba tichiwana magotoro kana tisarambe tichiatenga. Saka dhopa ndeyejoni. Macross ndiwaya dzimwe idzi dzisina muswe dzatingoona idzi hadzi dzese hwaini. Alright. But difference yacho ine isina musana wakaainiwa. Difference yacho munoiona pashape yemwiri kuti idzidzi miri wacho unoita kunge usina kunyanyaita round stereki. Idzedzo dzinonyatsotambanuka miri wacho unonyatsooneka kuti inoitawo nyama yakawanda kana ine miri uri round. Ndo makwai anozoita mahips here zvakasiyana. Aiwa zvakasiyana. Alright. Imwe breed wo. But marisi ndiri kutaura ka. Alright. Imwe kupi? Umu. Even nedziya. Dzinotouyawo kunoku. Kana usually maSaturdays. Ndisikopinda because dzinorungwa nezvipepo. Alright. Every Saturday modzidhibhisa. Uya dzopinda. Sori tori guru zvodhibha racho. Tambira umu. Guru. Tachipinda nokoko zvidayo. Taigona kutombokanda 1. Timboona 1 yacho ichipinda. Kana kutombodzidhibha itioni. Ngaambodziwe zifodhibha zveshuwa. Ndaisazoti mbudzi dzodhibha kaini. Dzinodhibha asi vanhu vazhinji havadhibhise mbudzi. Achiita kuti zviziye izvo. Alright. Saka muno ndio muplayground medzidzi idzodzo. Kana kwanayawo dzinomhanya dzinoendawo mune marara. Hey, indapata svika ndafunga kuti chiri kuchekera kaini. Chenguru. Chembudzi kungoti mbudzi vanhu vazhinji vari kuita mbudzi mazuva ano ndikuona vari kuvaka mahotera chaiwo embudzi asi
Mbudzi chiri chainongoda chete. Oraiti. Space iyo yekuti mbudzi dzinotungana. Ukaona kuti ona imwe yatungwa yatobuda matumbu. Saka ukadzimanikidzira kugara pakamanikidzika manje dzinotungana stereki. Dzinoda vanhu kuti dzinodhererwawo, dzinomhanya munogara kwadzo dzega. Dzingomhanya zvadzo dzichitamba. So dzonopinda nekudzidhibha. Kana kwakunaya mai ndobva dzisingadi kunayiwawo, saka dzinobva dzangomhanya. But dzinombosvika here padambudziko rekuti dzomboitana kusvika chirwere. Mbudzi dzinorwara. Tingati isusu tichitotanga kuita mbudzi munana 2015. Takatenga 37 mbudzi dzedu dzemashuwa. Ndobva tauya nadzo dzichibva kudande. Tauya nadzo kunoku. Pasina kana 3-4 weeks 17 dzacho dzanga dzatorwara dzatofa, ende dzakazviita nguva diki. Takatofungidzira kuti dzaisirwa mushonga because hatisati taakudhibhisa, takasati taakuziva. Taingotiwo mbudzi dzinongoitawo zvinongoita kumusha kuti hadzidhibhe, dzinongogarawo dzakadaro. Ndokutozodaidzo ana Beta vane vamwe vari kubvunza vakutotiudza kuti aiwa mbudzi dzinodhibhiswa. Alright. Ona Sister Beta ndo vakazoti vazodhibhisiwa. Vakutoti aiwa mbudzi iya ikone kutodhibhisa kusvika so kwazotanga kutoona kuti zvatonani manje. Saka dzakutoziva kuti apa takunodhibha kapo. Dzakuziva asi hondo manje because mbudzi nemvura hazviwirira. Alright. Vapa kudhibha ivapa panotomanikidzanwa chaizvo. Saka kutomira kwokuti hatisi kuda kupinda mvura umu. Dzinotozviziva kuti apa kwatakuda kuendeswa. Ndekwekuenda kunodhibha ikwetu. Asi tichangobata shoma mungoona. Ngadzipinde. Mina ndibhizi. Chekuti dzipinde dzacho. Kusundira imwe kuti tanga iwe. Hede. Mudhibhu manje munogara mune mushonga unenge utorimo nakare wekuti musati madhibhisawo. Dzikuhla. Unombokurunga kusanganisa. Usagarire pasi. Alright. Vamwe vanenge vachitoti dzimwe nguva munogona kutodhibhisa dzekutanga kana 10 dzodzoka futi dzodzokorodzwa kuitira kuti mushonga uyo uite unotsanga. Takuda kuti kuchitanga hondo manje. Izvozvo tototiza zvenhai. Dzotozviziva kuti hatitodi kutiza. Kuenda dzega hadzimboendi. Samwe modii manje papa. Utoibata. Utoenda. Kakazhinji vakangomira vakateerana vachitobata vachipinda. Asi why dzinogona kuti ase kubvuma dzinopinda dzega hadzinyanyi kunetsa. Ainotozongoshingirira kuti mbudzi yedu ipinde because musoro ndo wadzisingade kunyika, saka isu totoibata chenjerai kungwaiwa mvura painojambira. Toibata toita se toita kuti ipinde nemusoro. Iyo inozongoshambira yega ichita se zvinobuda. Chinangwa chedu chinenge chiri chekuti itote miri wayo wese unyatsotota. Kuti hapana kana panosara pasina kuendwa nemushonga uyu. Tione imwe yacho. Ko waya dzisidi kupinda dzega. Waya dzinouya kungotiwo dzikafurirwa nembudzi dzacho hadzikada kuuya. Asi hadzinochina newaya.
Hakundo kunonzi kutiza chaiko. Sikuda. Unonzi kutiza iwe. Zikuta kupoya. Woma bato sipura dzibure. Kono makwaya acho aripi? Zanikunda. Iwe. Iyo gudu iyo zvako gudu. Azvipedzewe. Alright. Makwaya ese zvaramba. Alright, dada kuda kuona ngu uko. Kune chimwe chirugu chacho icho. Ko apa mune mombe futi? Mune mombe. Saka dzito kumafuro izvo. Sara kumafuro nemukomana. Alright. Mbudzi dzaita nonzi rebellion. Dzaramba. Zviwirirane nemvura zvacho. Sadzangani mai. Mbudzi idzi dzekunoku dzasara kuma 157. 157. Yese dzakabatana. Yese dzakabatana nehwai kudai. Dzakatombowana. Saka takatozoburitsa dzakawanda patakaimpota idzi. Alright. Saka ukoko ndakana kubvunza mabhuwa ukoko ingani? Ukoko nhamba yadzo dzese ndonga dzasara 46. 46 bazakawanda. Dzasara. Kati makatenga dziri ngani? Isu takatenga dziri 30. Dzaberekana. Dzazobereko. Takauya kuno mai manje muna May last year. Dimani wani shamari. Dimani wani shamari. Pamuchitengesa imwe. Isu kana tichengesa magotoro edu anoita 500. Really one. Jesus. Madiki waya. Asi kana ratokura. Kana ratokura kuti razera remagotoro atationa uko aya andotangira ma 1,1.2. What? Kunoku kune makwai mamuchitaura nemahips. Kunoku hadzi kunoku dzakachipa gozi idzi zhinji ma-F1 macross anoti ma-F1 F1 generation 1 vasanganisiko huwa gotora nehadi mashona. Saka idzi kana dzine zamu singetwa vapa almost dzese dzakatocherwa dzekuita $100. Inongori nezamu rayo. Asi kana idzodziwo dzazobereka futi vanhu vemabhuwawo vanenge vakunzi ma-F2. Dzimboenda dzikabereka futi F3. Saizi yadzo ine ndoichiwedzera muchana. Inonzi hadzi matara zvegotoro ko hadzi. Hadzi dzacho dzeukoko hadzi hombe dzinoita ma400. Kana dziri dikiwo kuti udzauziva kuti dzakarumurwa cheti dziita ma300. Madzimutungi. Aiwa hadzitungi asi mune dust chete. Koi yakavhunika nyanga yakaita sei futi? Mukutungana imomo. Ko mune mataya futi ikira? Mataya atakavhara nokuti tichitanga kwanga kusina kunoku kwese kune sango. Saka mbudzi idzi dzaigara munomu dzichibuda dzichinotambira mudanga remombe. Saka takadziboorera mune maburi mune matayo. Saka takazongoti mbudzi beta kuti dzivhurire space yekunoku dzitambire kusaidi kunoku. Saka takuda kutozovhara maburi iwaya kuti dzisaende kumombe. Makwai kunoku atungire? Hatungi. Anotunga chete kana ukatongoisa pakona ichida kutiza. Hakusi kutunga yenge ida kutongorwisawo kuti ibude. But mapera anetsika kuno kuna pakashama. Kuno kumapera hakuna asi mbavha dzevanhu chaidzo
nenyoka dzinenge shato ndo zvinonyanya kuno kutoveta mazinyo kanoda kutopinda kunoita shato hakuna mumatangadzi dzikangobuda chete kupinda musango umo dzinobatwa senge dzidiki kune shato dzakawanda. Saka maketi yenyu kunoku imi munowanzotengesera mbudzi kupi kana kuti hamutorina maketi? Isusu tinotengesera vanhu vari kuda vanochengeta mainly, ndo vanhu vanotenga mbudzi kunoku zvakawanda. Kuti imomo mutori nedzimwewo dzinenge dzakatotengwa vanhu vangomirira kuti dzipere kuteerwa vobva vatoya kuzokolekta. Dzenyama tinotengesa hedu because pane muno mukaberekwa tumagotora nenyaya yekuti isusu edu atinoshandisa uko tinowanza akastrata anenge aberekerwa kuno. Iwayo ndo atotombotengeserawo nyama, asi vanhu vacho ndivave kuti munhu anongouya achindoda mbudzi yangu yakazara, mumwe anotoda unosungira. Unoona tukwe black kuti pane mumwe anoti ndoda unoita chivanhu changu chemudzimu ndoda mbudzi yeblack. Saka unofanira kutogara une mbudzi yeblack, unofanira kugara une tsvuku. Saka inini nhasi ndinoisa nhamba dzenyu kana muchida kuti vanhu vazokubatai. Kunyanya kumabhuwa ndakambonzwa mwana achibvunza zvemabhuwa iwayo. Right, yeah. Saka ukazonzwa foni yeiti ngiringiri ndizazovhunduka. Asi ikati ngiringirika mofanira kuzondipa chimbudzana. Next time andozwa mboti chiuya utore chimbudzana. Apa waita munyama wokuti wasvika dzese dzakateerwa. Aiwa pane chimwe chatinogona kupai but ipapa pane tumwe tumakastrets kutondipa chimbudzana ini ndapuwa chimbudzana asi nendaura kuzochitora kava kumabhedha ndochombosa chichengetewa ndomosa chichengetewa ndozaizochitora muzera wedu kunenge ututi tumakastrets chimbudzana changu mbudzi tinodyika nyama manje inoda kuchengeta kwenyu tichiri kuitawo fama but nyanga dzote zikutonge dzakapoinda wani kutodzobaya kudai mbudzi dzinotoita nyama. Aiwa mean like idzi dzine tumapoint twakatosharp mazona dzosaka dzichikuwa imomo mutori nedzimwe dzananjaa dzozoti ikatonyatsotsungwa padumbu neyogona kutobuda matumbu saka ndosaka onawo iyo yakatoekere yakatokuwarawo nyaya kuti ava kumabheta ndakutoda kuenda nembudzi yangu ndinoisiya kwenyu ndinozodzoka here ndikana mbudzi yangu iripo pano unoiona anochengeta intone yangu inotonzi bheta iri papauzoti iri saka inini yangu ndipe ichipegisi ndise kuti shema kana kuti ndinotosiya ndachiisa chitegisi shema ndinoona yako yakanzi shema shema sheroni nditozoti mumbuzi ndovakutora mbudzi yangu ndokukurudzira yamana kuti muite mbudzi asi ini ndinozvitenda twakanaka manje because iwewe pamba haushayi muriwo haushayi muriwo zvandiona back to school ingopindawo mukatotengesa zvinoreruka pane kuti asi ndisati maenda mberi zvenyu sikufizi yakanaka ini nega ndimbotenda mbudzi yangu ndinotenda vamuripo nechimbudzana changu chamandipa ndozokuti munditumire pikicha maisa tegi inofanira isa earring rakanzi shema saka mashemarians ndapuwa mbudzi guys, can you imagine? I'm not a farmer just like that guys. I'm not a farmer just ukandotora mbudzi yangu ndichafollow up dawo hoti kuna mwa wakazombowabatawo here kuda nda mbudzi kana yamabhoyo kana vari avavo maona manje saka ndokwatiri kunoku nhasi vaese mbudzi vari kuchema nenyaya yekubirwa mbudzi saka takaona kuti zvinhu izvi zvakutoda tekinoloji ukasapfekedzerawo tekinoloji unosara saka takatora aya anonzi solar powered IP cameras. Kamera inotenge yakazvimiririra yega ipapa yekuti kuno kunyangwa murima makaita sei pakatongoita movement chete pakaita motion inotokuudza wakararamba pafoni kuti paipa paita movement. Iwo inogona kutofona pafoni zvokuti paunongodaira inobva yatokuratidza live video yekuti chii chiri kuitika ikoko. Saka ndo one of the measures dzatikuisa security plus imbwa. Tine maBoer bewo nemaGerman shepherd zvokuti
vari muarea munomu vanotozviziva kuti kana kwadoka uku hakuite se hakusvikike unodyiwa nemba. Saka zvinhu plus monitoringwo dzimwe nguva mbudzi inohakirira pawaya. Think nhasi kuti kune dzimwe mbudzi dzasara dzatasiya hapachina. Saka I think for now togumira muno muchirugu chedu. Ndinokutenda zisingamboitwa Muripo nekuti tendera kuuya kufarm ndimagona esitiugara musango kaizvekuti tikatoito vaenze kudai torerukirwa. Inhauye kuti zvaedu tangu yachimanyade kutoti izvozvi kudadai izvozvi poto ichoti Saka that's basically it for today guys. Ndokubatai futi pachikamu chinotevera.